Greetings, beloved of my Father. Did you know that 7 days without prayer makes one week? Mandara Online Worship Platforms like to thank you for following and convocating with us on our online programs. We still want to remind you that we do have our power hour, 6:30 a.m. every day as we receive the freshly bagged manna from heaven. Join us again on Wednesday as we have our midweek prayer. On Friday, we conclude the week with our Vespers as we listen to the beautiful words, the wonderful words, the words of life. And what are you waiting for? Please like our Facebook page, subscribe to our YouTube channel, and share our link to our friends, family, and those who call your friends. May God bless you. Ndinoona ndatsvuku tsime rakadzama. Jesu Tenzi Muponesi wakatifirayo. Tsime iro ndariona, iro rinondichenesa. Kudza Tenzi rochenesa, kudza Tenzi rochenesa. Ndawana upenyu hutsva, ndanzwa ropa rake. Zvitema zvese zvapera apo patsimeyo. Tsime iro ndariwana, iro rinondichenesa. Kudza Tenzi rochenesa, kudza Tenzi rochenesa. Ndamuka ndaitwa mutsva nembiri yedenga, nemoyo nenguo chena naKristu mandiri. Tsime iro ndariwana, iro rinondichenesa. Kudza Tenzi rochenesa, kudza Tenzi rochenesa. Chishamiso tsitsi dzake, ropa rake pasi. Muzi wenyi Jesu chete wakatinunura. Tsime iro ndariwana, iro rinondichenesa. Kudza Tenzi rochenesa, kudza Tenzi rochenesa. Tsime iro ndariwana, iro rinondichenesa. Kudza Tenzi rochenesa, kudza Tenzi rochenesa. Tsime iro ndariwana, iro rinondichenesa. Kudza Tenzi rochenesa, kudza Tenzi rochenesa. Mudyi wenhaka ngenyi uchirara uchiona musha wave pedyo? Muka umire, upfeke chishangu, chimbidza, nguva yakupfuura. Ndudzi dzenyika dziri kunyongana, dziri kubvunda kwazvo nekutya. Inzwa makumbo engoro dzobvunda. Mudyi wenhaka, usanonoke, usanyengedzwe nezviro zvenyika. Rufaro rwayo runopfuura. Siya ruchiva nepfuma yepasi. Mudyi wenhaka, chisiya zvese. Isa musoro ziso ritarise uone mbiri yaJesu mambo ona kupenya kwake kumakomo mudyi wenhaka imba ufare ona isa musoro ziso ritarise uone mbiri yaJesu mambo ona kupenya kwake kumakomo mudyi wenhaka imba ufare. Makadii zvenyu vana vaMwari? Ndinokukwazisai nezita raJesu Kristu Ishe wedu naMuponesi wedu. Chishuviro changu vana vaMwari, nyasha dzaMwari ngadzive nemi, dzinobva kuna Mwari Baba naShe Jesu Kristu, iye wakazvipa nokuda kwezvivi zvedu, kuti atisunungure kunyika yakaipa yazvino. Muzuva ranhasi tiri kubata musoro wenyaya unoti kuropafadza kwaMwari kana kuti ropafadzo yaMwari wedu. Ndini wenyu mufundisi Marere, tichifamba nenyaya yekuti zvikomborero zvaMwari. Mukateerera rwiyo hymn number 22 inoti tenzi ndipeiwo madomwe ezvikomborero, vamwe muri kuvapa tenzi. Saka muimbi anoenderera mberi kuti Mwari pamuri kudonhedzera madomwe ezvikomborero, muponesi wangu musandisiye uye musandipfuure. Ngatipindei pakunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga, naJesu Kristu muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu, kumbira kwedu mukati mezuva ranhasi, Mwari, tauraiwo nesu mutiitire nyasha. Imi Mwari munogona kutichengeta kuti tirege kugumburwa nekutiisa pamberi pekubwinya kwenyu tisina chatinopomerwa, tichifara kwazvo. Mwari wokudenga, ivaiwo nesu, mutaure nesu nezita raJesu Kristu muponesi wedu tonamata. Amen. Toda kudzidza pamusoro peropafadzo yaMwari, pamusoro pezvikomborero zvaMwari. Chinombonzi chikomborero chii? Kana takatarisa nyaya yechikomborero kana kuti kana takatarisa ropafadzo mukati meBhaibheri, vara rinotorwa kuti riburitse iri izwi rekuti zvikomborero kana kuti ropafadzo ivara rinotsanangura kubhenhesa kana kuti kushonyorora kana kuti kupinza zvinhu mugwara kana kuti kutaura zvakanaka pamusoro pemunhu kana kuti kuita munyengetero kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka mukati mezuva ranhasi ndo nyaya yatiri kubata nezvayo, asi batei pfungwa iyi kuti Mwari zvedi anoda kutiropafadza. Mwari wedu anoda kutiropafadza. Regai tiverenge mubhuku yaGenesis chapter 12 pavhesi ya1 kusvikira pavhesi ya3. Inoti iyo, zvino Jehovha wakati kuna Abrahamu, ibva panyika yako nokuhama dzako nokuimba yababa vako, uende kunyika yandichakuratidza iyo. Ndichakuita rudzi rukuru, ndichakuropafadza, ndichakudza zita rako, iwe uropafadze vamwe. Pavhesi ya3 zvikanzi, iwe uropafadze vamwe, ndicharopafadza ivo vanokuropafadza, unokutuka ndichamutukawo, marudzi ose enyika acharopafadzwa mauri. NdiAbrahamu ari kudanwa naMwari. Chiri kutotanga kubuda apa, maropafadzo aMwari ane kuteerera izwi rake mukati. Titosere vana vaMwari. Yes, zvikanzi Abrahama unopiwa zvekuita naMwari kuti bva kunyika yako, kunyika yababa vako nekuhama dzako, uende kunyika yandichakuratidza iyo. Jehovha, ndichakuropafadza iwe ugoropafadza vamwe. Pfungwa yatiri kuda apa iri kubuda pamavhesi aya ndeyekuti kana Mwari varopafadza iwe, unova ropafadzo mukati menharaunda yauri, mukati mevakakutenderedza. Saka Abrahamu anonzi naMwari, chekutanga ibva kunyika yako. Kana wabva, Mwari achakuropafadza. Saka ndo nyaya tiri kufamba nayo mukati mezuva ranhasi, nyaya yeropafadzo dzinobva kuna Mwari. Mwari mbune ndiye anoropafadza. Regai tinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, itai kuti mukati mezuva ranhasi kutaura kwangu nekuparidza kwangu asava mashoko euchenjeri ekugombedzera euchenjeri hwavanhu, asi ngave mashoko ekuratidza kwesimba nokwomweya waMwari, kuti kutenda kwevanhu venyu kurege kuzendama pauchenjeri hwavanhu, asi musimba raMwari. Chatinokumbira, Mwari wokudenga, isai ropafadzo yenyu pamusoro pevanakomana nevanasikana venyu, nokuti muri Baba vedu. Dudzirai moga shoko iri ratichadzidza mukati mezuva ranhasi. Nezita raJesu Kristu Muponesi wedu tonamata, amen. Saka mukati mezuva ranhasi tiri kudzidza, tiri kuongorora nyaya yeropafadzo dzinobva kuna Mwari. Asi batai pfungwa iyi, Mwari wedu anoda kutiropafadza. Regai tiinde pana Exodus, apa pana Deuteronomy chapter 28, totangira pavhesi ya1, asi ndopatichatora nyaya yedu mukati mezuva ranhasi. Deuteronomy chapter 28 pavhesi ya1 na2 inoti iyo, zvino kana uchiteerera zvakanaka inzwi raJehovha Mwari wako nokuchenjera kuita mirayiro yake yose yandinokurayira nhasi, Jehovha Mwari wako uchakukurisa kupfuura ndudzi dzose dziri panyika. Kuropofadzwa uku kwose kuchaitika kwauri, uchatevererwa nako kana uchiteerera inzwi raJehovha Mwari wako. Saka Deuteronomy ari kutsanangura kuti Mwari akazvimisira, Mwari akazvigadzirira, Mwari wedu ari redi kuti aropafadze vanhu vake. Asi chekutanga, uyo unoropafadzwa anofanira kuteerera inzwi raMwari wedu. Zvakare anofanira kuchenjera, anofanira kungwarira kuita izvo zvakarayirwa naMwari, zvakarayirwa naMuponesi. Kana adaro, Bhaibheri riri kuti Jehovha Mwari wedu achakukurisa kupfuura ndudzi dzose dziri panyika. Saka Mwari une urongwa hwekuropafadza vana vake. Mwari unoda kuti iwe unge wakaropafadzwa kudarika ndudzi dzose dziri panyika. Saka zvinoitika koga kana uchichenjera, kana uchingwarira kuteerera inzwi raJehovha Mwari wedu. Mukaverenga kuna Zvakazarurwa chapter 1 pavhesi ya3, inoti wakaropafadzwa uyo unorava nevanoita nevanonzwa kuprofita kwebhuku iyi nevanoita zvakanyorwamo. Saka ropafadzo dzaMwari dziri pane vanonzwa shoko. Zvakare ropafadzo yaMwari iri pane vanoteerera shoko iri nokuita zvakanyorwa imomo. Deuteronomy 30 pavhesi ya6 zvakare ine imwe pfungwa iripo yatinofanira kudzidza mukati mezuva ranhasi, iri kuti iyo, Jehovha Mwari wako uchadzingisa mwoyo wako nemwoyo yavana vako kuti ude Jehovha Mwari wako nomwoyo wako wose nomweya wako wose kuti urarame. Saka Mwari ari kuti nyaya yekuteerera Mwari, nyaya yekufamba mukati menzira dzaMuponesi, Mwari akazvigadzirira kutibatsira, kutipa simba kuti tiite izvo zvaanoda. Dzimwe nguva nemhaka yekuti Jeremiah 17 verse 9 inoti mwoyo wakaora chose kupfuura zvinhu zvose, ndianiko ungauziva? Tinoziva, asi Mwari vari kuti don't, musanetseka pamusoro pemwoyo yenyu. Iye anogadzirisa kuti mwoyo yedu iteerere, kuti mwoyo yedu iite izvo zvinodikanwa naMwari. Saka regai tichibata Bhaibheri riri kungoti Mwari ucharopafadza, Mwari ucharopafadza, ucharopafadza pane zvipi? Saka Bhaibheri haritisii tiine fungidziro yekungoti Mwari unocharopafadza, asi rinobva ranongedzera pazvinhu izvo Mwari zvaachatikomborera nazvo. Regai tiverenge Deuteronomy chapter 28 pavhesi ya3. Pachapter 28, vana vaMwari, ndo patichadzidza mukati mezuva ranhasi. Pane maropafadzo aripo. Bhaibheri riri kuti pavhesi ya3, ucharopafadzwa muguta, ucharopafadzwa mumunda. Saka Bhaibheri riri kuona muKristu aine nzvimbo yekugara mukati meguta, riri kuona muKristu aine nzvimbo yekugara kumapurazi, kumaruzevha, kumamisha. Mwari vari kuti vakazvigadzirira kuti vakuropafadze mukati meguta, zvakare vakuropafadze mukati momunda. Itwai munhu waMwari. Mwari une urongwa hwekuda kukuropafadza mukati meguta raugere. Mwari une urongwa hwekuda kukuropafadza mukati memunda wako. Saka kana usitorina munda, taura naMuponesi, vanokupa kuti vagodonhedzera madomwe ezvikomborero mukati memunda wako. Pavhesi ya4 na5, Bhaibheri rinoti iro pana Exodus, pana Deuteronomy 28 ipapo, inoti zvibereko zvomuviri wako, nezvibereko zvevhu rako, nezvibereko zvemombe dzako, nezvibereko zvemhou dzako, namakwayana amakwai ako zvicharopafadzwa. Pavhesi ya5, dengu rako nomudziyo wako wokukanyira chingwa zvicharopafadzwa. Mwari ane maropafadzo akawanda, atingati pachirungu abundance of blessings. Mwari wekudenga ari kuti acharopafadza zvibereko zvemuviri wako. Zvibereko zvomuviri chii? Ndivo vanakomana nevanasikana vawakapiwa, munhu waMwari. Vanofanira kukomberedzwa neropafadzo dzaMwari. Bhaibheri roti Mwari ucharopafadza ng'ombe dzako, Mwari ucharopafadza mhou dzako namakwayana amakwai ako, zvakare Mwari ucharopafadza dengu rako nemudziyo wekukanyira chingwa. Pandiri kuona apa, vana vaMwari, Bhaibheri riri kuburitsa kuti Mwari akazara nezvikomborero zvekuti ari prepared kuzviisa pamugoti nepamusika, paspoon nepapani yekukanyira chingwa. Inzwai mutendi, Mwari watinonamata ndiMwari anotida zvakadaro zvekuti anoropafadza iwe, oropafadza vanasikana, oropafadza vanakomana, oropafadza ng'ombe namakwai, oropafadza huku namatongwe, oropafadza zvaunobikira zvacho. Inzwa mutendi, kana Mwari varopafadza, hakuna poto inoshota chikafu chemhuri yako, nemhaka yekuti ropafadzo dzaMwari dzinenge dzakagara pamusoro pezvose zvaunobata namavoko ako. Saka inzwai vana vaMwari, chinongodikanwa chete kuteerera izwi raMuponesi, kuteerera izvo Mwari zvavanoda kuti tirarame mukati mazvo. Saka kana Mwari wedu achigona kutora maropafadzo omaisa pamugoti, basa remugoti kuzvanganisa zvaiswa mukati mepoto, what more mwana wako unonetsekana nekudzidza, unovhiringidzwa nekutadza kurarama zvakanaka? Mwari wekudenga ungatadze kuita saizvozvo here, vana vaMwari? Nekuti iye ane maropafadzo akawanda. Inzwai zviri pana Deuteronomy chapter 28 pavhesi ya6 na7, inoti iyo ucharopafadzwa kana uchipinda, ucharopafadzwa kana uchibuda. Mukatarisa vhesi ya6, Mwari vaisei nemagap. Iwe ndiunoziva pauchapinda, iwe ndiunoziva pauchabuda. Kana uchipinda pamba pako ucharopafadzwa, kana uchibuda pamba pako ucharopafadzwa, kana uchipinda pabasa pako. Ucharopafadzwa kana uchibuda pabasa, ucharopafadzwa kana uchipinda pachikoro, ucharopafadzwa. Saka Bhaibheri riri kungoti pakubuda kwako ucharopafadzwa, uye nepakupinda kwako ucharopafadzwa. Mwari arida kuropafadza zviri zvose paupenyu hwako. Pavhesi ya7 ndobva yati iyo, Jehovha uchakukundisa vavengi vako vanokumukira pamberi pako. Vachauya kuzorwa newe nenzira imwe, vachatiza pamberi pako nenzira nomwe. One pfungwa iri kubuda apa. Kana Mwari varopafadza mukati meupenyu hwako, hazvitarire kuti vavengi avapa havasisipo. No, vavengi variko, asi Bhaibheri riri kuti kana vavengi vakumukira pamberi pako, Jehovha uchakupa kundiso, uchakupa kuvakunda. Riri kuti Bhaibheri, vachauya nenzira nomwe, vachauya nenzira imwe, vagotiza nenzira nomwe pamberi pako. Regai tikudze vana vaMwari. Mwari wedu uri kutipa assurance of protection. Mwari wedu uri kutipa assurance yekuti hondo hadzisi dzedu. Kana vakagara pasi pakomiti yekuti vakurongere zvakaipa munhu waJesu, Bhaibheri riri kuti vanobudapo vapesana, zvekuti wekubhohera unodzokera kubhohera, wekwaGutu unodzokera kwaGutu, wekuMount Darien anodzokera kuMount Darien, wekuMuzarabani newekuGokwe vanobuda vapesana. Inzwai vana vaMwari, tina Muponesi anotipa ropafadzo yekuti unorega vavengi vachisimuka pamberi pedu, asi kana vachinge vasimuka vanotiza pamberi pako vaine nzira nomwe, which means vara rekuti nomwe, 7, rinoreva completeness. Saka kana Mwari akukurwira vavengi vako vanotiza completely. Saka inzwai vana vaMwari, tina Muponesi anotida kwazvo, tina Muponesi anoshamisa, anoda kutiropafadza. Pavhesi ya 8 inotiyo, Jehovha ucharayira kuti uropafadzwe pamatura ako napazvose zvaunobata namavoko ako, ucharopafadzwa panyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Mwari kudenga ngaatendwe uye ngaakomborere kuverengwa kwezwi rake. Bhaibheri riri kuti kana Mwari woropafadza, unoropafadza zvinobatwa namavoko ako. Zvakare Mwari unoropafadza matura. Honai, Mwari akazvigadzirira kutipa madouble double blessings nemhaka yekuti Rangarirai, Bhaibheri ramboti Mwari ucharopafadza kumunda. Saka zvibereko zveminda yako zvinoropafadzwa zvichiri mumunda. Vapedza kuropafadza zviri mumunda, Mwari wekudenga anozvitevera, unozviropafadza zvakare zvamudura. Apedza kuzviropafadza zvamudura, anozviropafadza futi zvamukati medengu maunenge uchibikira. Saka Mwari ari kuti zvikomborero zvake zvichakuteverera, zvakuteverera zvigokuovertake, nemhaka yekuti imagine kana chibage charopafadzwa chiri mukati memunda, which means unoita goho guru. Waita goho guru, Mwari unochitevera unochiropafadza chamudura. Apedza kuchiropafadza chamudura, wakumona sadza racho rinenge rakaropafadzwa. Mwari wekudenga anoda kuropafadza vana vake. Inzwai, Bhaibheri riri kuti kana uri mushandi, Mwari wekudenga unoropafadza paunoshandira. Apedza kuropafadza paunoshandira, anoropafadza salari yako. Apedza kuiropafadza, anoitevera kubhengi onoiropafadza ikoko. Ndiye Mwari watinonamata. Zvakare Bhaibheri riri kuti zvose zvinobatwa namavoko ako Mwari wekudenga akazvigadzirira kuzviropafadza. Saka Mwari wedu uri serious, ane business raari kubata rekuropafadza vana vake. Inzwai pavhesi ya9 tiri pana Deuteronomy 28 ipapo, iri kuti Jehovha uchakusimbisa kuti uve rudzi rwake rutsvene sezvaakakupikira, kana uchichengeta mirayiro yaJehovha Mwari wako nokufamba munzira dzake. kuropafadza matura, Mwari apedza kuropafadza zvese zvinobatwa namavoko ake. Ari kuti iye achakusimbisa, he will establish you kuti ufambe munzira dzake. Regai ndikudze vana vaMwari, kana kuine chinhu zvinoremera vanhu vakawanda kuteerera vanhu, kana kuine zvinhu zvinoremera vanhu vakawanda kuita zvinodikanwa naMuponesi. But musatye, pane ropafadzo dzekuteerera, pane ropafadzo dzekusimbiswa mukati menzira yaMuponesi. Titosera naMwari ya tina Muponesi anoda kutisimbisa kuti tive vaKristu. Kune vari kuzeza kutanga kufamba nekutendeka pamberi paMwari, vachati vachazviita sei? Vamwe vanozviudza kuti zvakaoma sekunamata. Aiwa, hazvina kuoma kunamata, nekuti tina Muponesi anotipa ropafadzo dzekumuteerera. Tina Muponesi anotipa ropafadzo dzekuita izvo zvaanoda. Mukaverenga pavhesi ya10 yaDeuteronomy 28 iyoyo, iri kuti iyo vhesi 10, vanhu vose venyika vachaona kuti iwe wakatumidzwa nezita raJehovha, vachakutya. Saka chimwe chinhu, Mwari kana apedza kukusimbisa kuti ufambe mukati menzira dzaMuponesi, anobva akuisa tag rekuti sezvimatag zvaiiswa kuvaprista vainzi "Holiness unto the Lord". Zvikanzi vanhu vose vachazviona kuti iwe wakatumidzwa nezita raJehovha. NdiMwari anogona chete kuita zvinhu zvakadaro, zvekuti anokutumidza kuti iwe utumidzwe nezita raJehovha. Kana vadaro manje, kana iwe watumidzwa nezita raJehovha, Mwari vakurwira pahondo dzavo. Rangerirai Second Chronicles chapter 7 verse 14 inoti, "Kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita rangu vakazvininipisa, vakatendeuka, vakasiya zvakaipa zvavo, ipapo ndiri kudenga ndichanzwa kukumbira kwavo, ndikopodza nyika yavo." Saka munhu wese akatumidzwa nezita raJehovha, Mwari vanokasika kunzwa nyaya dzake. Chero even ana Daniel akunamata pana Daniel chapter 9 pavhesi ya18, anoti, "Mwari, rangerei vanhu ava, ndirudzi rwenyu rwakatumidzwa nezita renyu." Saka kana Mwari vakuropafadza, vanoita inonzi ownership, vanoti uyu ndewangu. Tiri tose vana vaMwari, yes. Kana Mwari varopafadza, vanoti uyu ndewangu. Inzwai kuzvipa kwaDeuteronomy 28 pavhesi ya11, yakudzokorora ine blessing but ine tutsiro pamusoro payo. Pavhesi ya11 inoti, "Jehovha uchakuwanzira mufaro pazvibereko zvomuviri wako, napazvibereko zveng'ombe dzako, napazvibereko zvevhu rako, panyika yakapikirwa madzibaba ako naJehovha kuti uchakupa iyo." Bhaibheri riri kuti kana Mwari akupa zvikomborero, rinoendera mberi roti uchawedzera kuti zvibereko zvemuviri zvive nomufaro, kuti zvibereko zvemombe zvive nomufaro. Pandinakidza, hanzi naMwari, ndichawanza zvibereko zvevhu kuti zvinge zvine mufaro. Chii chibereko chevhu? Chibereko chevhu ndo zvirimwazvo. Chibage chibereko chevhu, nzungu chibereko chevhu. Saka Mwari vari kuti vachawedzera mufaro panzungu. Haupo mashizha enzungu, kuti Mwari kutotuma mutumwa kuti ndemwa chibage chanhingi kuti tiri kufara here? Ayayayaya, inzwai vana vaMwari, tina Muponesi ane kutapukira kwemaropafadzo anosvika paextent yekupa mufaro panzungu. Saka kana Mwari vachigona kuti nzungu dzipembere, kana Mwari vachigona kuti chibage chive nemufaro, ko iwe sei uri kugara une wakafutumwara? Sei uri mudepression, munhu waMwari? Sei uri kugara une stress? Tina Mwari anoda kutiponesa, tina Mwari anoda kutipa mufaro wakapfachukira, tina Mwari ane maropafadzo ekuti apedza kupa mugoti kuti ufare. Anoenda kumunda kana kuine rugare, muriwo tsunga yopiwa mablessings emufaro naMuponesi. Ivhesi ya11, rikati iverengi, inogona kunge yakujamba mutendi. Iri kutiwo, "Jehovha uchakuwanzira mufaro pazvibereko zvomuviri wako." napazvibereko zvemombe dzako napazvibereko zvemombe dzako napazvibereko zvevhu rako. Zvibereko zvevhu zvinofanira kuti zvifare. Tina muponesi akadaro. Saka regai ndikudzei munhu waMwari, kana Mwari waropafadza chero kumunda kunenge kuchifara. Ah, Mwari anotida vana vaMwari. Inzwai manje pavhesi ya 12 yakwidza mutarara, Deuteronomy 28 vhesi 12 yotiyo, Jehovha uchakuzarurira fuma yake yakanaka yekudenga. Inzwa mutendi, kudenga kwagara kwakanaka. Vamwe vakaimbawo kwedu kuti kudenga kwakanaka, kwakanaka kudenga, but Bhaibheri rinoti kana Mwari vakuda kutora fuma mukati medenga, vanonoselekta the choicest of the choicest in heaven. Verse 12 zvinonzi, Jehovha uchakuzarurira fuma yake yakanaka yekudenga, akupe mvura yenyika yako nenguva yayo, nokuropafadza mabasa amavoko ako. Iwe uchapa ndudzi zhinji chikwereti, asi iwe umene haungatori chikwereti. Saka Bhaibheri riri kuti kana Mwari moropafadza, vanokuropafadza nemvura, asi mvura iyi vanokupa mvura panguva yayo. Tiri tose vana vaMwari. Bhaibheri riri kuti ehe, mvura yagara inonaya, asi kana Mwari vakuropafadza nemaropafadzo emvura, vanokupa nenguva yemvura. Tiri tose. Kana mvura inofanira kunaya muna November, kana mvura inofanira kunaya muna October ikanaya muna July, ehe, imvura yanaya muna July, asi mvura iyi yanaya panguva isiriyo. Regai pamwe muenzaniso. Bhaibheri rinoda kupa muenzaniso kuti kuita 15 years dzakanaka, but nhai hama yangu, kana ukaita 15 years uine 40 years, dzakasiyana ne15 years dzaiitwa nekamu 16 year old. Atitose kamu 16 year old awana zvikomborero zvemvura panguva yemvura. Titose. Saka pana Deuteronomy 28, kana unamata mutendi, kumbira Mwari kuti, Mwari, ndinokumbirawo zvikomborero zvenyu panguva yazvo, kuti kana nguva yasvika yekuti uende kubasa, enda kubasa; kana nguva yasvika yekuti uchate, chata; kana nguva yasvika yekuti ubate mwana, ngaabatiwe. Atitose. Saka Bhaibheri riri kuti Mwari uchakupa zvikomborero zvemvura nenguva yemvura. Yapedza kudaro, vhesi ya 12 yobva yati iyo, Mwari uchakupa anonzi mafinancial blessings. Mwari ucharopafadza zvese zvinobatwa namaoko ako. Unofanira kuti kana Mwari varopafadza, anything chawaita chinofanira kubudirira, chinofanira kuenderera mberi, chinofanira kufamba zvakanaka. Atitosere. Rapedza kudaro, robva rati iwewe uchakweretesa ndudzi, manations, uchavapa zvikwereti, asi iwe umene haungatori chikwereti. Maona here kuti blessing iyi yepavhesi ya 12 inonopindirana neblessing yekuropafadza zvose zvinobatwa namaoko ako? Saka Mwari wedu ane chidikwadikwa chekutiropafadza in abundance. Hatitosera naMwari ya tina muponesi akazvigadzirira kutiropafadza nemigoti nemigoti, nemapani nemapani. Kana pani yako yaropafadzwa, munhu waMwari, unoibikira ukaneta, isingaboki, because kana vakazviita kwaIsraeri vachifamba mugwenga for 40 years nebhutsi 1, vangazvitadzere kupani kumba kwenyu? NdiMwari anokwanisa kuita ropafadzo dzemutoo wakaita saiwoyo. Pavhesi ya 13 inotiyo, Jehovha uchakuita musoro, haangakuiti muswe; uchava kumusoro bedzi, haungavi pasi, kana uchiteerera mirayiro yaJehovha Mwari wako. Mwari anoda kukuropafadza zvekuti iwe unogara uri pamusoro bedzi. Ikativerenge Exodus 23 pavhesi ya 25. Saka tina muponesi anoda kutipa ropafadzo. Exodus 23 verse 25 yotiyo, shumira Jehovha Mwari wako kuti aropafadze chingwa chako nemvura yako, neni ndichabvisa urwere pakati penyu. Saka kana Mwari aoropafadza ane chidikwadikwa chekuropafadza kunyange nemvura yaunomwa. Kuwanda kwemaropafadzo, kana Mwari akutapudzira maropafadzo kumvura yaunomwa yepatepi, inoropafadzwa zvokuti ino haiperi, inoropafadzwa zvekuti haikonzeri zvirwere. Inzwai Proverbs chapter 10 pavhesi ya22. Tina Mwari anoda kuti kutiropafadza. Zvirevo 10 pavhesi ya22 yotiyo, kuropafadza kwaJehovha ndiko kunofumisa, kutambira pabasa hakuwedzeri chinhu. Saka kana Mwari waropafadza, unoropafadza nokutapukira nokutapukira. Saka inzwai, vana vaMwari, tina Muponesi anoda kutiropafadza. Regai tiverenge vhesi yedu yekupedzisira, tibva tapinda pakunamata. Genesis 32 vhesi 26. Genesis 32 vhesi 26. Tina Mwari anoda kuti kutiropafadza. Iye akati, "Chirega ndiende, nokuti utonga hwotsvuka." Iye akati, "Handingakuregei kuti muende musati mandiropafadza." Akati kwaari, "Zita rako ndianiko?" Iye akati, "Jakobho." Akati, "Zita rako harichanzi Jakobho, asi Israeri, nokuti wakarwa naMwari navanhu ukakunda." Jakobho akamubvunza akati, "Ndiudzeiwo zita renyu." Iye akati, "Unotibvunzireiko zita rangu?" Akamuropafadza ipapo. Saka tina Mwari anoda kutiropafadza. Iwe unofanira kubata mupendero wenguo yaMwari kusvikira iye mbune, kusvikira iye akuropafadza. Regai tipinde pakunamata kuti Mwari wakudenga akuropafadzei. Munhu waMwari, ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, Jehovha Mwari, the Lord God who is merciful and gracious, long suffering, abundant in goodness and truth, Jehovah who keeps mercy for thousands, our Lord who forgives iniquity, transgression and sin, you, Jehovah the Creator, who is able to do exceedingly abundantly above what we think or ask even or imagine, tokutendai Mwari, imi munoropafadza vanhu venyu. I am praying for the blessings to be showered upon your people. Tokutendai Mwari naDeuteronomy 28 yatidi, Mwari, muchatiropafadza muguta uye muchatiropafadza kumunda. Imi Mwari makati mucharopafadza zvibereko zvemuviri wedu, nezvibereko zveng'ombe dzedu, nezvibereko zvemhou dzedu, nezvibereko zvamakwayana amakwayani edu. Makati, Mwari, muchatiropafadza pakupinda uye muchatiropafadza pakubuda. Imi Mwari makati mucharopafadza midziyo yedu yekukanyira chingwa, nedengu richaropafadzwa nemi. Mwari, tokutendai nekuti ndimi Jehovha Mwari. Makati imi muchatirwira vavengi vanouya kuzorwa nesu pamberi pedu. Vachauya nenzira imwe, vagotiza pamberi pedu nenzira nomwe. Mwari, kuna vari kurwiswa pakati pevana venyu, varwirei hondo dzavo, nokuti muri Baba vedu. Ponesi waIsraeri, tinokutendai. Ndimi zvakare Mwari makati imi Mwari muchasipisa kuti isu tive rudzi rwenyu rutsvene. I am praying for victory for your children vari kurarama mukukutadzirai. Vasimbisei, Mwari, muvaitire nyasha, nokuti muri Baba venyu. Zvakati Mwari madaro, makati mucharopafadza zvose zvinobatwa namaoko edu uye mucharopafadza matura edu, kuti isu, Mwari, zvigozikanwa kuti takatumidzwa nezita renyu, vanhu vazhinji vagozviona uye vagokutyai, nokuti muri Mwari unoshamisa. Mutsvene waIsraeri, imi Mwari munoti muchawedzera mufaro pazvibereko zvemuviri, napazvibereko zveng'ombe, napazvibereko zvevhu. Mukati zvakare, Mwari, muchatiropafadza zvose zvinobatwa namavoko edu. Imi muchatipa fuma yenyu yakanakisa yekudenga uye muchatipa mvura yenyika yedu nenguva yayo. Madaro, Mwari, mukati hatingatori zvikwereti, asi tichapa vanhu vazhinji zvikwereti. Oh my Father, my Lord, may you stretch out your divine hand to bless your people abundantly, nokuti muri Baba vedu. Mutiitire nyasha, Mwari, tiva vakaropafadzwa venyu. Kune vanorwara, Mwari, may you bless them with health. Kuna vari mukati madepression, may you bless them with joy and happiness and freedom that is come only by our Lord Jesus Christ. Tokutendai, Muponesi waIsraeri. Ropafadzai vana venyu, muvaitire zvakanaka. Nezita raJesu Kristu Muponesi wedu tonamata, amen. Musandipfuure, Tenzi, inzwai ndochema apo madaidza vamwe. Musandipfuure, Muponesi, inzwai ndochema. nekudawira Muponesi, inzwai ndochema apo madaidza vamwe, musandipfuure. Ndinomusimbira Jesu, ndinokutsvaka, rapaiwo moyo wangu kundiponesa. Muponesi, inzwai ndochema apo madaidza vamwe, musandipfuure. Muri tsime rangu Tenzi, zvene upenyu, hakuchina mubatsiri asi Jesu. Ndochema. Muponesi, inzwai ndochema apo madaidza vamwe, musandipfuure. Muponesi, inzwai ndochema apo madaidza vamwe, musandipfuure. Apo madaidza vamwe, musandipfuure. Apo madaidza vamwe, musandipfuure. Ndina Muponesi anoshamisa, anondishamisa ini, anondiviga mubako redombo kune nzizi dzerufaro, anondiviga mubako redombo rinobvisa nyota yese, aviga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko, anondifukidza ini. Ndina Muponesi anoshamisa, anorerutsa mitoro, anondimisa, handizoteneki, ndiye anondipa simba, anondiviga mubako redombo rinobvisa nyota yese, aviga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake, anondifukidza ini. Nguva dzese anondikomborera, ndozadzwa nembiri yake, mbiri kuna Mwari, ndomuimbira, ndiye mununuri wangu, anondiviga mubako redombo rinobvisa nyota yese, aviga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake, anondifukidza ini. Kuti ndapfeka mbiri. Rinoshamisa, toimba tese kudenga. Anondiviga mubako redombo rinobvisa nyota yese. Aviga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake. Anondifukidza ini. Anondiviga mubako redombo rinobvisa nyota yese. Aviga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko rwake. Anondifukidza.